muri Zimbabwe pazoshata manje nokuti zvinobuda munhu auzvinzi aiwa pane muvhu rakarohwa naEmerson Mnangagwa rakaonekwa kuti aiwa ava kubvisa Chiwenga silently zvisingaonekwi nevanhu. Muri Zimbabwe aya mashoko aya aiwa avhundutsa ruzhinji nekuti taona kuti aiwa third term bid iyi yatozokora moto. Saka mina mashoko abuda muzara nhasi abuda munawo nokurudzira subscribe ulike utina on the bell icon. Tomushana mabdits anokupa pano paZim News Live nokuti munawo munonyogwa muchinzi in a move perceived as a bid to tighten his grip on authority. Mnangagwa convened a meeting with the ZANU-PF provincial youth chairpersons over the weekend. The gathering ostensibly aimed at discussing party matters as viewed by many as calculated tactic to booster his support base and assert dominance within his party hierarchy. Observers suggested that Mnangagwa's strategic engagements with party officials signify a broader agenda to prolong his tenure in office, potentially seeking a controversial third term. Such a move would not only defy constitutional norms but also exacerbate existing tensions within the country's political landscape. Ndo mashoko anoyachidogwa pana pamunazvinzi aiwa muvhu rakarohwa naED Mnangagwa takutonatoti aiwa auda kutosimbisa chigaro chake agobvisa Chiwenga zviri silently zvisingaomboonekwi nevanhu kuti aramba aripo pakutonga muri Zimbabwe nekuti ona kuti hanzi akatosangana aiwa nemaprovincial members muri Zimbabwe. Saka tiudze mafungiro enyu munoti kudii pamusoro penyaya iyi pinai mucomment section medu musangano subscribe like notina on the bell icon. Tamuchona mabdits anokupa pano paZim News Live.